Jefa. Kudidi. Porridge remwana iri uri template. Inga ndakataura ndakupa mwana porridge yana kuti ndamupa porridge sezvi. Inga ndakataura ndakatenga rakawanditsawo nini ngopota ndiyawo. Muchiti porridge remwana ere imi murume mukuru. Handiti ndine ngotenga. Saka ndakajambuka ndizvo izvi taiya munyikwa izvi unopota muchipuwa jedza munyikwa wangoita kuti vana vagare vakasimba isu takagwinya izvi asi titungozva takajambuka ngezvikonaka basi ndodzisa mwana munyikwa kuti hana baba isu pataidya takatisina porridge rake harisi rake iro mutanzi ndomudzisa munyikwa kuti isu tese pataiya isusu tanga tisina vana baba iri manga muna vasana baba wenyu vaizviziva here izvi tiseiwo kavana vedu vadye vazvizive ndatiwo sai murume mukuru shokumukira kupfeka jambusuti kuti mudye porridge remwana zvese zvengodziya izvi zvakatijamba zveningogara nditaura ini tanga tisingazvioni baisu kutanga kutozviona izvozvi kuti vana vanongonga ruvhura todzirwa wani isusu taibvatonhorwa saka tatikuzvitangidza kozvamunenge mukutoramba mutisa mvura nei zvino uri kuti tiri kugadzira mwana here kutomboyawo chirungu chakatijamba zveshamwari zerevita wana kuita wana wemazuva ano kuita matama isakakura tiri tundonda zvesu kwese izvozvo zvinoinesa zvingoda kukavhirawo kuti zviite upenyu hwacho munondinzwirawo mashura neni mashura here kuya handi chikafu here ini chaiye porridge irori chayanisa ndaritesta ndinotoridyirawo pakunge ndichipfidha mwana hamuzivi zvingonaka bamai mwana zvinhu zvingonaka mukaona matonakirwa ndizoka mushaona ndatobvura kutenga bhokisi racho reserevita ndingotenga zvingokonza ndingotenga tsanetseke bandidi ndinotenga ibhokisi racho mungotanga mazonzwa zvipi pamwe hamuzvinakirwi ndizvo baini zviruvhura ndinakira zviruvhura kuita kana ndovhura kunzwa kuti ndiri kusimba zviri kugadzira mabhonzo hati makanzwa kuti zvakavhura iwe kwanzi zviri kugadzira mabhonzo zvekudii bhogwinya gwinya akaoma saka iko zvamukutoramba muchitomikisa zvinoda kutadzosera kudzosera chinyi kudzosera bhokisi macho aya chirungu mai mwana saka muri kunakirwa tanga takajambuka ndizvo izvi kubvira usara ingoda kuti mangwana nengwana nayo imbonhebura rako porridge rako iro serevitaro ozoti chinguva nguva izomwa tii saka zviri kutofaya zviri kupinda zvichidzika unganga uri pagood living apa ibva kupfeka masutu acho emwana kudzoka paumukwere zvingotongodiwawo uri mumba menyu ngekuti izvo zvakatijamba zvino mutachipfekere piko kana koopisa zvekupfekwa ndinongonga uri pamba pako iri munofenda nekutsva sezvo ndati munhu mukuru mukanzwa zviri kupisa ngobvisa upfekawo zviri kutonhora kune tumafaranera zvetwakaona ndingatati tsvaka itwoitwo zvino meibvura kuti ndiri kuhira mwana handini kandotenga chikafu chacho chakawanda here aiwa ko kana chinhu chatengwa chinzi ndechemwana chichazongoita chababa seiko icho chiri chemwana tingondo yatetsetse mhuri hapana chakashata pa handiti chikafu zvino izvezvo zvino zvatinda kuti ndive nezve nemaconflex mushando kuti ngevana aiwaka maconflex anodyiwa nezera irori tingododya zvese zvakafanana maconflex kandowe munhu mukuru imi kamukange motenga maconflex enyu mwana ochidya serevhita rake isu taitwa chimutsuku mai mwana chimutsuku vaisirwa porridge ndimhai mumaoko wanzi nditi rikuturwa imomo kana wangada kurirarira kurega kudya ngwati sarudza zvauda dhuro dhai
Wangofa. Kana wada kufa? Reka kumwa. Kana wada upenyu? Imwa. Sweta porridge. Angari jeri chaiwa. Ya. Inosere vita kuri mwana angu ramba urija. Wakuna unoramba. Nebu kusvika rapera. Matori pedza. Chirungu. Dai baba zvine mvura rudziya ndandoda rimwe. Saka pamvura yatopera ndo zvakumisai. Ndandoya ndimisa. Irunga rinaka. Sipunu yangu mwari we, moipedza here muchatenga kano spoon?